streets social media mandinoskora ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndiri kudzifambira nyaya dzachona handiti ndichitira kuti bibi musanyanyosara pane zvimwe zvichiitika handiti. So chiterera kana uri munyowani paSaint TV usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Nchiti zviri kudi kwesa kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa ndinokutendai nekuramba muchitisapota apa tiri kunanavira kupinda mu 50k subscribers handiti. Aiwa manje tineta pindamo. So inzwai vazukuru nyaya ndauya nayo ndeyekumuchato, update yekumuchato wanga uriko nhasi, muchato wa Greatman handiti. So zvandoda kuti ndiite, ndodawo kukuratidzai kavideo kekukisana handiti. Ketrodi handiti. Zvakanyanyokosha izvozvo kuti munge muri munoonawo vazukuru, musanyanyosara kana zvozotaurwa navanhu, mungava mukombi, mungava papi nepapi pamusika, une uchiziva kuti aiwa wakazvionawo handiti. Chandisingade ndechekuti usarire kavideo kacho ndokanoteerera. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, much love. Simplex Music. Mudiwa ini ndinokuda ini andimbokusiye kubva paya.